Mwari akanaka mandevu. Akanaka mfana wangu. Tapinda kuIstanbul kuzoona bhora mfana wangu. Aizotienda kuchando ndiani mfana wangu. Mudhara, Mwari akanaka mudhara. Kuna vakawanda vanotishora mudhara. Apona tatikasadza nenyeve mfana wangu. Hapana anomboziva. Ndozviripo. Tirimo mubhora imomo takazora Vaseline. Hapana anoziva. Ndozviripo. Ndo yatinayo Vaseline. Mudhara, apa yangu iMan City mudhara. Ndo yandikufamba nayo mudhara. MaCitizens. Mfana wangu inini handisi bhora mfana wangu. Ngoti pandakawina matiketsi atuwa ndakabva ndakufunga iwewe zvako but ndakava nezimwana rangu rere magaro rere rekuwadzana rere. Manje makatouya neni mudhara. Takutongoita zvebhora mudhara. It's okay futi. First time yangu kusangana nevarungu vechikadzi padhuze kudai so panogona kufira mumwe munhu pana ndogona kuputisira mumwe munhu muground munomu. Ndakaita mbiri kuIstanbul kuno ndakatovhura makompetisheni ekupisa beans. Bo mudhara, ini ndikuti hangu zvebhora. Zvimwe zvese izvo after mudhara. Tafambira bhora kuno mudhara. City mudhara. City yowe. City yangu mudhara. But tukafita kuteta tsvimbo twarungutu. Tungamirire nyaya dzacho here tumbona. Tindozvigona here. Tinoida manje tuvanhu totu mudhara. Asi mimi mudhara manje onai mudhara. Hamugone English. Saka munotirova sei? Munotaura natwo sei mudhara? Young man, yamira zvayo. English inobuda yega mpana wangu kuita hurume mpana wangu. Kumpana wangu City yacho ndiyepikwe papa. Yakapfeka zvakaita sei? Mudhara iyo yakapfeka blue ne-white iyo. Mashorts e-white. Timu inogona babai yakaipa. Wena mpana wangu kamurungu ari paside pangu hamda kutungo wakataka mpana wangu. Attack boss, attack. Hello. Hi. It's me, Giraffe. Okay. Your face gooder. Thank you. Mine bigger size. Black anaconda gooder. What? Bigger gooder for you. Excuse me. Haibo, my dude. Haibo. No. Please, you're disturbing me. Unake wewe futi. Wakashata. Ona garo. Manje, unaka kutondishainira kamuna. Unaka kutodza vanhu unaka kutovhura magaro. Iyo manje kaudze ndine danga revana pamusha apa. Danga revana hobu.